Former Mount Pleasant legislator Advocate Fadzai Mahere achizobuditsa chokwadi nayo yokuswandiwa kwemari yakatonana wiki inochivhayo akabata aiwa government yenyika yeZimbabwe kuti yakanyepera vanhu ichiti they are going to print aiwa mapapers ema-elections kune fidelity printers but yakazoonekwa izvezvi chokwadi chakubuditswa neaudio yakabuda aiwa tiona kuti mari tenda yakaipiwa kunana wiki inochivhayo nerainform company iri kuSouth Africa. Nsana muna mashoko atakwana Fadzai Mahere noti subscribe like utina on the bell icon save tenza muri kuona muvidhio yari kuprovider anyora achiti in 2023 at Zec Zim announced that the ballot papers would be printed by fidelity printers. At the same time, it is alleged, following leaks by my son and his business partners, that Zec Zimbabwe was buying paper, printers, printer cartridge, and even USB cables from Rainform CC. Does this mean that fidelity printers has no printers and no paper? If so, why were they contracted to print the ballot papers? Were the ballot papers printed by Fidelity or by another entity? Why did Fidelity need my son to buy consumables for it? We need new leaders. Anobva akamba namapicha muri kuona iro newspaper headline rakanzi Zec awards printing of ballot papers to Fidelity printers. Ndobva vatokota from the section iri muconstitution yavakauya vakanyora asi dziri nhema dziri kutobva pana Fadzai Mahere achiti aiwa vakanyepera vanhu. Saka chimbotudzai mafundo enyu munoti kudii pamusoro maadvocate akuita Fadzai Mahere achitaura kuti aiwa Zec Zimbabwe yakanyepera vanhu. Tudzai mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Apinda comment section medu, subscribe, like, turn on the bell icon.